CMD Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nice Town Mall opposite Court 127 Main Street next to Choppies. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muarare tinowanikwa pa 86 Resente and Jason Moyo Pacific Mall shop number 9, 10 and 14. Jakare Muarare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwa kutanga uchingopinda pa door ku right side. Akune machiri kundibata muri ya Zimbabwe kuriseko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi teacher T1 radio driver akudai kusangana uri muswe sondo ndozo twa mwendo wari kufa kudzikerekeza kasiyana ava muntu waswera ari kumabasa azvina mhosva kuti sondo vamwe vanotoenda kumabasa mufunge asi vazhinji vacho ndo waswera vari kudzikereke ndo waswera vari kumachechi akasiyana emabhoswera sei zviri kutobira zviri kuendeka here zita ndinonzi teacher T1 radio driver apano patichikati mwana mutara katatai wakati mbotandadzane chirongwa chandakatakura chirongwa chandakadingisira chandakakukuchira panapa ndachipiwa inini ndachipakurirwa nawasawira wedu CMD Fashions mwana mutara ndova namazvikokota nyanzvi pakutengesa mbatya dzemhando yepamusoro ndova ndipakurira chirongwa ichochichi zvikanzaiwa kauri musi wesondo atoziva kuti vamwe ndovanenge wabva kudzikereke dzakasiyana atombotandara tichiudzana tichitaurirana kuti kochi chinombodzi CMD Fashion zvakanakireiko kutenga fashani kutenga mbatya kuCMD ndichafamba nemi papapa ndichikuudza inaika
mamboswera seiko munyika yezimbabwe kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzinosanganisira Mutare, pari seiko paMutare muri kundibata zvakanaka paSaigreni paSakubva, pari seiko pamaOTS tenderere Devonshire kundobata musha mukuru maOTS mwana Mutara. Zviri kutobira ere, zviri kuendeka ere, pari seiko paMurambi, Morning Side, Green Side, zviri kundodini. Iko kuya kwaMutare CMT Fashions iriko mwana Mutara. Saka panapa muchafamba muchiterera kuti CMT Fashions inowanika kupi nekupi. Phone number ndo dziri pa screen ipapo. Kana muchida kunzwisisa kuti fashion racho munomboritenga sei ku CMT. Izvozvo zvakakosha naika kunge muchitora mbozha nhare muchinzwisisa kuma office edu naika CMT Fashions vasawira nyanzvi dzacho pakutengesa mbatya dzemhando yepamusoro. Ndo andakatakura nhasi paMozambique, pari seiko paMaputo, Chipunga Bay, paTete tinorira. Ndinotovimba kuti muri kundibata zvakanaka. Ndataura panapa ndikati fambai neni. Chirongwa chatapakurirwa navasawira CMT Fashions mwana Mutara yakangofararira nenyika yeZimbabwe kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzinosanganisira Bulawayo, Mutare, muguta reHarare nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana mufunge. Saka mahwani yayaya mbatya dzacho muri kumbodzitenga kupi? Apa rangarirai kuti back to school ndo kunowanika fashion iko kwekwe. Back to school yese iri mu CMT Fashions. Ndapota zvangu wana mama vakomana kai. Kana kuri kuimba imbira Mwari. Alright. Yes. Aiwa ndikuziya kuti vamwe ndobva kudzikereke dzakasiyana-siyana. Nhasi musi weSondo. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver, class 1 pamugwagwa. Tataiwa nhasi musi weSondo wasikana. Regai timbotandadzane tichiwaraidzana zvedu tichimbobata apo nepapo. So chirongwa chandiri kufamba nacho zuva ranhasi ndachipiwa inini navasawira wedu weCMT Fashions. CMT Fashions ndo kunotengwa mbatya dzekupfeka. CMT Fashions kwakachipa mbatya dzekupfeka dzakanaka. Ndo kune quality mwana Mutara. Saka so nhasi tataiwaka regai timbouye pano timboonesane kuti koi mimi mbatya dzacho muri kudzitenga kupi, fashion racho muri kumboritenga kupi. Tiri kuziya kuti aiwaka tatarisana nekuvhurwa kwezvikoro. Tiri kutoona wana Piriti, wana Nyasha, vamwe ndo vakurongedzerwa wakutodzokera kuzvikoro. Kana menge musati matenga zvinhu zvechikoro vasikanaka ku CMT Fashions zvakachipa, mitengo yakarohwa nechando. Juni naJuly vatodzoka, isisu tiri muna January. Saka so wakuru vanoti akuruma nzeve ndivako. Icho chinono chinengwe beri ndo rakadya richifamba. Mbira yakashaya muswe nekutumira rwendo rwemuchecha kufambira pamwe chete nevamwe panotenga vamwe newe tengawo. CMT Fashions vadikani tangoti tinyeurirane tichiudzana kuti zviri kumbofamba sei. So mukanyatsa kuteerera munonzwa kuti CMT Fashions inowanika kumabranch akaita sei. Saka ipapo ndoda kukuudza kana uri maMutare, kana uri kuBulawayo, uri kupi, teererai kuti CMT Fashions inowanika kupi. CMT Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nicetown Mall opposite Court 127 Main Street next to Choppies. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors
between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall, number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals, new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Resente and Jason Moyo, Pacific Mall shop number 9, 10 and 14. Zvakare Muharare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way, crossover mall shop number G1, use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue, Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road, building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub, pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwa kutanga uchingopinda pa door ku right side. Kuimba imbira Mwari, mukugura kwangu pane chakandikoshera, nokuti ndo zvinoita zodzo kana richingera nziche. Ndakaiona pepa ichiuya naMwari. Anzi unenge uri kundisaisa naika. Anzi andisindeka. Andine CMT Fashions mwana Mtara. Unenge uri kundisaisa iwewe. Anzi timonera vaituma. Muchifungidzira kuti atichene, atiruwe ufashani. Satani wagwanda ruze. CMT Fashions yakauya zvine mutsindo mwana Mtara. Yakauya kuzorerutsa ndima. Regai ndikutaurire vana mama. Regai ndikutaurire vana baba. CMT Fashions yakauya kuzorerutsa zvinorema. Munowanika fashani remhando yepamusoro nemutengo uri pasi. Kana uchinge uri mudzimai akangwara, uri mukadzi akangwara anotya Mwari, unotenga mbatya dzako muCMT Fashions. Ipapo unosara nechange. Change iyoyo wotengawo futi zvimwe zvinhu. Aiwa CMT Fashions chibaba mwana Mtara. Tangoti titandadzana uri musi weSondo tichiudzana akuruma nzeve ndiye vako. Endai ku CMT Fashions. Motenga fashion ikoko. Back to school ikoko. Wozoda zvakadii. Right, inzwai munzwe futi ka. CMT Fashions wanokwanisa kukudzidzisa business. Munoziva kune vamwe vanhu vakagara kudzimba kwasikana. Wari kushaya nhasi kuti ndoita sei? Ndombotangana nei? Ukaenda pa Facebook page reCMT Fashions, enda undofollow ipapo. Munodzidziswa kuti business rako unoritanga sei. Maria uinayo unotokwanisa kutanga business. Ukatowa billionaire iwe. Ukawa munhu ane mari anozotowerengwa pane vamwe vanhu kuti naiko zvawaita mari. Wadzidziswa neCMT. Saka tiri kuti endai mundofollow CMT Fashions pa Facebook naika. Munongoti CMT Fashions. Wobva wafollow imomo. Wanokuudza kuti mari yauinayo unogona kutanga business iwewe.
tare kukupasira ngo kumambo wako nyatsotereresa iwe nemweya yako mapani wako kupinda munyika medu mutungamiri wenyika ishe Jesu ati azichaita satani wakwandaroze satani wakwandaroze narume wakanditambisa pangu chai uchiti ndiko kufara ukanditambisa pangu chai uchiti ndiko kufara vana vangu kumba apo vairara nenzara vabereki vangu kumba andofunga ndataura panapa ndikataiwa CMT Fashions ndova namazvikokota ndonyanzvi dzacho andovasawira zvakare vatipa chirongwa icho chichi uri musi wesondo vamwe wabva kudzikereke kasiyana siyana mazorora zvenyu mapo pateni zviri kundodini apariseko paguta reHarare apo apabudiriro aGrenfields warasekwa achitungwisa zviri kundodini anzi mbatya dzakanaka mwana mutara dzinooneka kuCMT Fashions andokunooneka zvakare go back to school vana vakudzokera zvavo kuschoool tinoona zvakasiyana siyana imomo masecho zvakangosiyana siyana zvevana vakudzokera kuchikoro mitengo yacho inenge yakarakashwa rohwa nechando apariseko paruwa zviri kufamba zvakanaka here papaya zviri kundodini bata wakadaro anzi chipota chamba akusisina akuimba kunoita muchini anonzi munyaradzi munoda wafa akabatana naMathias Mere anzi pota tavhara akusisina zvekutambura mbatya asikana satani wakandishandisa zvakakwana kwane CMT Fashions ikoko ndokumzinda wembatya CMT Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number 802 Nicetown Mall opposite Court 127 Main Street next to Choppies. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Risente and Jason Moyo Pacific Mall shop number 9, 10 and 14. Zvakare muHarare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwa kutanga uchingopinda pa door ku right side. unzwe mwana mutara
chiri kutapira chiri kunaka icho, bata netauro. Andataura panapa ndikati chirongwa chandakatakura chandakadengezera panapa atachipiwa navasawira CMT Fashions. Tiri kuda kuti munhu wese anga achiziva kuti hembe dzinotengwa ku CMT tiri muno munyika yeZimbabwe. Chaunoita iwewe kuita sei? Kungoteerera chete kuti mabranch CMT Fashions ari kupi nekupi, kunzvimbo dzipi nedzipi. Wobva wapinda imomo, woenda ikoko, wopinda muchitoro, wotenga fashion rako, wotenga mbatya dzako. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vari kutotanga mabhizimusi awo neCMT Fashions. Ivo zvekare veCMT Fashions zvavanoita, ukaenda paFacebook ukati iwe CMT Fashions ukajoina page rao, unokwanisa kudzidziswa kuti business rako unoritanga sei. Uri kunzwa mwana mudala? Kana muri tete, muri amai, muri baba, muri mukoma, makanditeerera pane dzino nguva, ndiri kuti nini, mukaenda pa Facebook izvozvi unyoro unoyu, mukangoti CMT Fashions, handitika wobva wafollowa imomo, wanodzidzisa vanhu kuti business rinoitwa sei. Zvakare munokwanisa kutopiwa maorder imomo kana ukida zvako kutanga business rako rekutengesa mbatya. Unotopiwa, awazombokuti munozouya muchizotora order yenyu inouya musi wakati ku CMT Fashions uchingobhadhara neorder rako uchibva watopiwa, uchingobhadhara uchibva watopiwa neorder rako wakutondotanga business rako. Uruzvona? Saka ndo zvakanakira CMT Fashions. Aingo kuti uyai mutenge hembe kwatiri kana kuti uyai muhodhe kwatiri, wanotokudzidzisa kuti business racho rinoitwa sei, kuitira kuti kana uchinge watanga business rako usadone. Muri kuzviona? Ndo zvakanakira CMT Fashions. Saka ukatanga business rako wadzidziswa neCMT Fashions audoni. Hapana paunozomboti broker because wanokuudza kuti unohodha sei, mari yacho unoishandisa sei, unoziva sei kuti uri kuita profit pane chinhu chauri kutengesa. Zvese izvozvo mabasa eCMT Fashions. Ukajoina Facebook page rao, ukapinda mukati imomo, wanototicha izvozvo. Saka chikomborero hama dzangu, munoziva kuti munhu anokupa mari nemunhu anokupa njere. Munhu anokupa njere munhu akakosha because njere idzodzo uchadzishandisa zveupenyu hwese. Saka unomuona kupe munhu anogara zvake kuti alright, nhasi ndoda kumbodzidzisa vanhu. Nhasi ndoda kumbodzidzisa vanhu kuti business rinotangwa sei. Asi CMT Fashions vanozviita izvozvo, kutogara pasi, kusiya zvavanenge vachiita. Kuti right, nhasi ndoda kumboticha mhuri yeZimbabwe kuti business rinotangwa sei. Unotanga nemari. Alright, kana mari yawo inayo isingakwani kutanga business, toita sei? Zvese izvozvo. Alright, kana ndichinge ndatengesa hembe dzangu, ndatengesa zvinhu zvangu, ndichava na mari. Profit yangu ndoziva sei kuti ndawana profit pane zvinhu zvandatengesa. Munoziva kuti kune mumwe munhu asingatozivi kuti zvinhu zvaatengesa profit yacho anoiwana sei. Umwe anotongoti ari kutongotengesa. Saka zvese izvozvo zvinodzidziswa kuCMT Fashions. Saka muri yeZimbabwe, mukana wenyu wekuenda kuCMT Fashions, zvakare mukana wekujoina page reCMT Fashions kuti mudzidze, muwane ungwaru pabasa rako. Saka pakashata ipapa tikukukurudzirai sevana veZimbabwe kuti aiwa, ngatiendei isisu kuCMT Fashions todzidziswe kutengesa, todzidziswe kutanga business redu naika.
seike upenyu efere efere upenyu efere upenyu efere upenyu efere unotenderera upenyu efere usarwa nehama upenyu efere usatsaka hama upenyu efere usatoka hama bata wakadaro hanzi upenyu efiri unotenderera handi Mr. Chiredzi ivava apa Chiredzi apo aparitseiko pashuka zviri kufamba zviri kutobida zviri kuendeka here andonzi tkt one radio driver aparitseiko pangwasini apa triangle amuriseko muna moli umo apa chigara ipasi aparisei zviri kutobida here wari chipinge muri kunibata zvakanaka apariseiko padzonsai pamaemu apo zviri kufamba zviri kutobida here andonzi tkt one radio driver baba munene achirongwa chatinopakurirwa nawasawira acmt fashions vana vazvikokota wemucheno vari chipinge tiri kuuya ikoko necmt asi pari zvino kimbopindai mukomba mamutare ndo matiri kuwanika imomomo mombotengawo fashani remhando yepamusoro asikana mukati kutenga here kuota zviri seiko baba akoko apari seiko pachipinge zviri kutobida here ndinopambiri nekutenda mufunge nekudengesera nekukukuchira nefenyuro yacho apari seiko pachecheche patanganda zviri kundodini hanzi upenyu evhiri asikana unotenderera ukatanga bhizinesi rako cmt fashions ndokubasa kwekukudzidzisai kuti bhizinesi rinotangwa sei chikomborero ichocho iwe atoziva kuti vazhinji ndo vakudzosera vana kuzvikoro vamwe vakatodzokera mufungi pamunenge muri pamugwagwa ipapapa makuenda nevana ndapota zvangu mbichana tinosvika mufunge Dzachipa anonzi Nicholas anopachina kwakwa pasi patuze pedo neMozambique the vulture Hembe musoro wegora show them Uhodhe. Upenyu watiri kubatsirana hakuna anokona kubatsirana hakuna nezvese kubatsirana hakuna anokona kubatsirana hakuna nezvese kubatsirana hakuna anokona kubatsirana.
machoko fona pambari 07 Joseph Mapunu Alochitseke CCL Rapson Maka mdara wangu paesha ule CMD Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nice Town Mall opposite Court 127 Main Street next to Choppies. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Resente and Jason Moyo Pacific Mall shop number 9, 10 and 14. Jakare Muharare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwakutanga uchingopinda pa door ku right side. Tinopambiri nekutenda muri yeZimbabwe kune wakadai kukukuchira wakadengezera chirongwa chandiri kufamba nacho chandinopiwa inini nawasawira wedu weCMD Fashions vari vana mazvikokota nyanzvi pakutengesa fashion remhando yepamusoro-soro. Tinovimba kuti aiwa muri kundibata muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tinokutendai nekuramba makadengezera pano patichika MTV. Saka mashoko echenjedzo andiri kungofamba nawo kuti aiwa guys CMD Fashions kwakachipa mbatya mufunge dzakanaka dziri kutengeka iko kuya. CMD Fashions yakauya nekurerutsira imimi vatengi anzi customer is a king, mutengi ndi mambo. Munoziva kuti vatengi vakakosha. Saka ukarerutsira mutengi anoramba achiuya achitenga. Saka tiri kuti isisu CMD Fashions ndo shamwari yakanaka pakutenga mbatya. Iko zvino izvi kutaura kwandiri kuti back to school yacho irimo ikoko irimo mu CMD Fashions masechewo mune zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka ndiri kuti imimi kana muchinge muri mudzimai akangwara manje amai imimi kana muri mukadzi akangwara muri baba akangwara anoda kuseva homwe yake zvekutanze go back to school wakomana zvinhu zvavo go back to school inogona kuita zita ringoti go back to school. Mari yawo inayo yakawanda ukaenda kuCMD Fashions unoona kuti unosara nechange uchitengera vana vako zvinhu zvekudzokera kuchikoro uri kuona. Asi ukaenda kumwe ndopa unoona kuti go back to school zvechokwadi inenge ichinzi go back to school because anenge ari ma1 unenge uchichema nekuungudza because mari yawo unenge uinayo inongoungudzwa kamwe chete bam yatoenda. Asi ukaenda kuCMD Fashions unokwanisa kugadzirira go back to school yako iwewe zvakanaka usingacheme usina dambudziko raunenge uinaro nekuda kwekuti mari yawo yaunayo kuCMD Fashions yakawanda. Saka tiri kuti chi guys tiri kuti sisu mbatya dzekupfeka vana mama uko kune fashion. Saka ndiri kuti nini famba ineni muchingoteerera chete kuti CMD Fashions inowanika kupi amuite dambudziko kungoenda ikoko
mutongondotenga. Zvakare musakanganwe kufollowa Facebook yakanzi CMT Fashions. Munoiswa fashion, munodzidziswa futi vanhu kutanga business, kutanga mabusiness enyu. Saka izvozvo zvakakosha guys. So ndochirongwa chandakatakura nhasi chandiri kufamba nemi ndichikuudzai. Famba ineni zvakanaka ipapa. Ndichamshumira Jesu nemoyo wangu wose. Ndichamshumira Jesu nemoyo wangu wose. Ndakabva ndini ndino Team Commander ndova nekambo kari pasi pezwi rangu ndinonzi DJ1 Radio Driver apariseko pa South Africa muri kundibata zvakanaka pa Cape Town apariseko pa Mamelodi New Town tinorira iko kuya naika zviri kundodini zviri kufamba zviri kutobida ka ndataura ndikati chirongwa tachipakurirwa navasawira na CMT Fashions ndova ndiri kufamba nawo zora naso ri muswe sondo wamwe wabva kudzikereke dzakasiyana siyana mako kudzimba wana mai nyasha wana mai briti wana mai aneso azviri seiko maita kudzwa zviri kufamba zviri kutobida era asikana apari seiko pa Mozambique apa chipunga Beira apa tete apo zviri kundodini apa Mozambique apo ndoziya kuti wakati nevatsigiri vakawanda vanobuda neipo paya ndinokudai Mozambique. CMT Fashions mwana mtara go back to school and ndine back to school ine wana wangu wakudzokera kuchikoro endai ku CMT Fashions muone kuti munochema ere nayo go back to school iyoyo. Ndo musha wemucheno ndo musha wefashani hakuna anofemera mugotsi kana muchinge mazogara regai ndikuyambire inini kamukana ndipeiwo kamukana ndipeiwo kamukana ndipeiwo kamukana vakuru vanoti akuru manzeve ndiye vako chinono chinenge bere ndo rakati kati chitofamba mbire yakashaya muswe nekutumira asikana kufamba netsoka dzako wakanaka ku CMT Fashions. Ndofunga kwa inowanika muri kunzwa kuti ayo wakati kupi nekupi ndataura ndikati famba imakateya nzewe makaterera kuti CMT Fashions inowanika kupi nekupi atai makadaro. All right guys, so thank you very much ndinokutendai. Rega ndinotore mukana wekutura zvangu mafemo ndichikutendai ndochirongwa chenenge ndakakubatirai nhasi uri musi wesondo tangotai wakatiye uchidzane pamwe chete nekungowaraidzana tabva kudzikereke dzakasiyana siyana nhasi uri musi wesondo. CMT Fashions vadikani ndochirongwa chenenge ndinacho chandapiwa inini nawasawira kubva ku CMT Fashions wachitaura iwo kuti wedwe idzo mbatya dzacho dzekupfeka muri kumbodzitenga kupi dzevana dzana baba dzana mai kune fashion rese ku CMT Fashions. CMT Fashions inooneka kunzvimbo dzakasiyana siyana munyika yeZimbabwe. Saka ndiri kukutendai kana katsinge karike kutanga kusvika pano patichika MTV usasiye usina kufollowa page renyu ndiri kutika kana uchida kudzidza kuti business rinotangwa sei enda undofollowe page re-CMT Fashions. Musango cheme kuti hatina mabasa zvinhu zvakazodai takagara pamba ndiri mainyasha yendini unoziva kutika ukava nebusiness rako raunoita uri munhukadzi murume hazonyanyawo kukudzikisira because anoziva kuti une something chauri kuburitsa chauri kuitawo pamwe pacho kamadzimai patinenge tichiti varume vari kunetsa inyaya dzekuti hapana chimwe chinhu chatinenge tichiita hapana chimwe chinhu chatinobatawo. Saka murume anobva kuona kuita ngefanika munhu wenhando tiri kuti isisu zviri nyore mazano unopiwa pachena anditi zano unopiwa pachena neCMT Fashions kunzi
mari unokwanisa kutanga bhizinesi rako nemari, right? Ukatanga bhizinesi rako nemari yauinayo, ukaita profit wakudzokera wakundohodha, ukaita profit udzamara wakuhodha zvinhu zvakawanda nemari yauinayo. Saka zvakakosha kuenda kundofollowa page reCMT Fashions vadikani kuti tinge tichiwana ruzivo rwakakosha kubva kuCMT Fashions. Pari nhasi ndatandara zvakwana. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvandinenge ndichikupakurirai, ndichikupai mitakunanzva, kudya kwemeso nenzeve muromo chingonanzvira, mabwadabwidi mwamutindi mutibvu, kudya kwechembere, matopitororo mapuchupuchu, mabhurugwa eshiri, damburikiti, mutaruro wemadhende, bhazvogodo, musuwa webenzi. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver. Tatandara zvakwana. Bye bye. Chirongwa kubva kuna wasawira CMT Fashions. Icho CMT Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nice Town Mall opposite Court 127 Main Street next to Choppies. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Resente and Jason Moyo pa Centric Mall shop number 9, 10 and 14. Zvakare muHarare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice Shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwakutanga uchingopinda pa door ku right side.